muri yeZimbabwe nyaya yemutemo munyowani uya wakaiswa ndiri kuona kuti ikuramba ichingosunga mabhaudhi. Nhasi ndadzoka neimwe update yenyaya yandiri kutambira panapa pari kunzi police officers arrested for bribery. I think takambozvitaurira kuti ukaonekwa uchirowa mota yako uchidhiraivha usina license, fine yauri kufanira kubhadhara yakanzi $20 ndo fine chacho iri pabhuku. But panapa paita ana musoro bhangu vari greedy. Mapurisa emuZimbabwe I don't know chii amen kuti kuda kupedzera chirombe chese pazvinhu here kana kuti pavanhu ipapo I don't know. Vanoda kupfuma nemunhu wese anenge apfuura nepavari and ndo zviri kucreata maproblems. Zvinhu izvozvo ndo vari kutocreata maproblems. If you come to South Africa, zvinhu zvaunoona zvakasiyana nezvamuri kuoneswa. Why ndiri kudaro? Ukaona inenge ichinzi bribery kuti wapfurana nepa roadblock ngekuti wakanganwa license kuti handina license kana ndaikanganwa kumba. Bribery yako is choko R20 chete ngoti brayaka tenga cold drink. Unotenga 2 liter chikoko, tenga cold drink brayaka. Matobudana. But panapa varume vari kudhimanda mari dzakareba. Kune panobva kutonzi dona bhuru. I still remember handichikanganwa nyaya iyo umwe pana akadonzwa bhuru. Zvakandirwadza kundifonera chiti pakaipa ndiri kuenda kunoninga apa imari yacho anga ari kutoenda kunoita something atonzi dona bhuru. Uchadi bozi unongoida kuti ndigerekedza ndipinde ndiende ipapo. So these guys chiri kuitika pari kunzi 2 police officers, Sergeant Chiponda Dudzai Jennifer and Constable Mutsango Ginitsen from Mutare have been arrested on allegations of soliciting and accepting a bribe from a motorist. The officers allegedly demanded a bribe of $90 to release the motorist's vehicle. The motorist reported the incident to the Zimbabwe Anti-Corruption Commission ZAC, and a trap was set up resulting in an accused arrest. After they accepted $20, they will appear at the Mutare Magistrate Court tomorrow to answer charges of bribery as defined in the Criminal Law Codification and Reform Act Chapter 9. Ndo kutodhimanda mari tipe 90 anmukuona ndo dambudziko riri paZimbabwe. Vari kutofanonga as if it's a must kuti vanofanira kunge vachipiwa mari vanhu ivavo. Saka that's why vari kuisira mutemo manje kuti even maprices acho because vanhu vacho vanga vari kucomplaina kuti vanhu ivavo vanozotadza nei kutora because imi vacho munenge muchiomesa zvinhu. Uchaona panoskwatanudzika. Hapana anombozomboswera achiita zvese zvinoitika zvezvo kuti unoona kana mupurisa achienda kunojamba uchienda kujambira pamberi pekombi kujambira kubata kombi iri kuuya kufamba kudaiso kujaidzwa kwekwe vanopera kuita mafufu kuita minzimiti. Vanotonzi uri right munzi muri kushanda semapurisa muchiita zvinhu zvakadhakwa kudaro. Vakabvira kudhara vanhu vaya vachiita zvinhu zvekuvhura hombe zvezvo. But no one is willing kuti titaure nyaya idzodzo. No one is willing kuti tigare pasi tichionesane senyika kuti zvinhu zvakadai so tinosvika kupi tichitanga tiri kushanda nemhuka izvi. Pose inofanira nyika inofanira kuita order kubva kumadepartment iwayo. Unotonyatsoona kuti munhu atone extra zvaari kutotarisira kuwana ipapo. That's why ari kutanga mhuka kuta kupengereka kuti antoya kutongwavha mhosva kungwavha. Tarisa. Like zvinoita kana vakomana veCity Park imwe. Pane pamwe antoita kufamba achiverenga zvimatiketi achitarisa daiso achitarisa yakatsika pakanaka mota kuti aitoiclaim. Same applies. Kuti chinenge chichida kutariswa ipapo kuti zvinhu zvako zvazodaiso isa imwe mari. Saka muri yeZimbabwe ngoma ndiyo musazonyanyise kuvajaidza zvenyu. Because vanhu vacho vakatojaidzwa kutonetsera nhikiriki dzakawanda kudaro. Anyway, sara mchiterera ndine imwe audio ndinayo ndoda kuti mungonzwa muzondudzawo zvamuri kufunga in the comment section, but the most important thing musakanganwa kusiya malaika. Vakawanda. Zanu PF and inotoziva, and even George Charamba now. Wangofanana naKasukuwere. Achiri kumbozvita ari hita achifumura Secret dzana Mnangagwa. But azvichashandi. Aifana kudera akafumura Secret dzaMnangagwa after 23 election on the 24 August 2023. Munopanzwa. August 2023 election. Ndopa aifana kudera akafumura kuti zvamuri kuita zvakadai nyaya dzenyu dzakadai varume. Ende nyaya iriko yakadai. Painzi tinoda maV11
ukangoona ZANU-PF yotaura zvama-V11 unoziva kuti criminality yatanga, culture yavo yatotanga, culture system yokuba yatanga. Ndozvinhu zvamunofanira kuziva izvozvo. Ikazvinezvi vanhu nyangwe George Jaramba akataura chokwadi chakadini, tongoti mupengo, nokuti Jarango zvati chiti mupengo ibenzi. Wadzena mamwe mapenzi ake vanakasikuwera nana Muzembe avo. Mapenzi ane nguo, mapenzi mazhinji ndiane nguo, asina nguo mashoma. Vanhu vazvizive izvozvo kuti mapenzi mazhinji ndiane nguo. Amunati mapenzi aya asina nguo aya mashoma. Ane nguo akapfeka shudu ane education mumusoro ndo vakawanda. Asina chikoro mashoma anofamba akashama. Mamwe acho munomaona ava kubuda ega mapenzi awo. Ngoende pomona takuona kuti iri ibenziri. Uyu munhu iri ibenziri akapfeka benzi rakaenda kuchikoro. Uyu munhu mamwe acho mapenzi akasara ariko kuZANU-PF. Vana Gabriel Chaiba, vana Tavadzwa Mugwadi vakada kumbomira kuti watu nezvivhudzi zvisingakuri zviya mumusoro zviya nevhudzi risingakuri riya riri mumusoro maTavadzwa Mugwadi riya. Handipatiswi navadhara. What is next? What is next? Ndiani ari kutevera? Who is next? And what is next for George Charamba? Strike inongoitwa kuMozambique yakatanga kare October. Nhasi tiri pana January. Nhasi magasi station, petrol station, koka chaiyo kubva muSouth Africa kuchinde kuMozambique zviri kutonetsa dhiziri. Vamwe vekuMozambique vakatizira kuZimbabwe, vamwe vakatizira kuMalawi, vamwe vakatizira kuSwatini, vamwe muSouth Africa. Ndo inonzi strike iyeye. Kwete nonsense dzenyu dzekuti munoti by February tichatoda kutoti munhu angagwa by February must come out of the office. Kuplana. Musati ateerere zvese zvamunotaura. Ndo zvaanotogarira. Iwo amavoice note totaura. Tomagarira izvozvo. Nyangwe mukanzwa achinzi watora annual leave yake unotonyepa. Haako kulive uripo pabasa. Uyoyo. Annual leave akaitora unotoziva kuti ndowanika chigaro chava pawindow. Chakutojamba napawindow chisingachapindi napadhoor. Saka unotora annual leave yokupi. Ati makamunzwa zuva rokuti mangwana eChristmas neChristmas neNew Year yacho. Kwanzi imi munenge muchova muri kuChristmas sindo petinenge achitoshanda ipapo. Achita madhota ave mastructure ave ipapo. Tazokutamba namunanga. Mastructure asina plan. Ukamubvunza kuti mastructure makaita wanai mukuru ndechii? Haumanzwisisi. Unonzwa achiti umwe munhu iwe wachembera uri kubasa munhu ane 60 something years konzi tora pension. Ko iyo une 80 something years ngaatore pension. Unoregere kutora pension. Ndiani mukuru une 80
une 60, une 61 ne 62 Matanga na Mnangagwa. Mnangagwa is a young person, vakatozochinja 82 yava kunyorwa chinzi 28 years. Matanga unobva yaisirwa 106 ndomanyorerwa yakaitwa. Iye Mnangagwa the biggest person. Vanhu munhu mukuru uya ngaachirega basa, kwete kutanga kudzinga vana vadoko iwe wakachembera uripo. Chimbotanga wazidzinga iwewe, chimbotanga warabhuka rega basa iwewe, uchembere bhako. Vana Matanga vaya vana vadoko vaya, ko iye emu yake akagara ari pachigaro unoda kusiyira chii vana veZimbabwe? Unoda kusiyira chii? Nokuti vakatopedza kuluta zvinhu zvese, marisources ese enyika vakapedza kuluta. Chaanoda kusiya chaiko chaiko kuti asiyire kunzi ndakasiyirawo vana veZimbabwe vachazoberekwawo makore anotevera. Chii?